vanhu vanosapota ZANU-PF muri kufila sei? Uyai panapa muri yeZimbabwe tionesane nyaya iri panapa. Ndadzoka zvekare ndichingoti pamusoro yevakuru vedare ndine nyaya dzandava nadzo ndakakubatirai. Chekutanga kana uchinge watondiona uchiziva kuti iwe unodedzera kuti pasi neZANU-PF, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikani. Pane nyaya yekutanga ndasangana nayo. Sengezo shabangu ari kunzi vari kumupinda zvisingati kumatebhelele. So iko zvine zvaakubuda achitaura kuti zvoni I was joking, ndaitamba pendaitaura kuti tichabheka Mnangagwa tichaningira zvaari kuda kuita zvekuti nda 2030 let it be kana zviri izvozvo vanhu veZimbabwe vachifara. Akutaura kuti ndaitamba. Nyaya iyo takatomboitaura kasingapere tikati achauya hake achiapologize but tinenge takamumirira. Apology yacho haina kana musoro because iye haataura kuti aitamba paZBC everywhere zvakabuda. Hapana kubuda riri video, pangobuda zviri zvinhu zvokunzi I was joking zvekuda kutry kuda kunzwa nevanhu. Kana aitamba anoda kufanira kudzokera kumedia idzodzo kana kunana ZBC dzoti ndaitamba. But that one is a topic for another day. Tichazotaura nezvayo nekuti isusu hatitambe naye. I'm sure ipapo pamuri mese hapana kana shamwari yake, kana muripo shamwari dzake ndezvekwenyu ikoko. Nyaya yandava nayo nhasi panapa yakamira yakadai so. Pane muchinda anonzi Louis Matutu, zvinhu zviri kusendwa na Louis Matutu panapa. Ari kuti 3 nights ago I had a very scary dream about our motherland Zimbabwe. Chaos and violence all over the country with people killing each other in a merciless manner like wild animals. Men of cloth, please pray for our country Zimbabwe. I really miss when it comes to dreams, and this particular dream makes me nervous and shaken, for it shall come to pass as I receive it. Sharing makes me feel relieved and vindicated. Ndo mashoko ari kubuda ari kutaura kuti hopedza ndakarota muZimbabwe vanhu vanga vachiurana zvisingaiti vachiita kubayana kunge pari kubayiwa mhuka. Ndo shoko raari kubudisa. I think Louis Matutu munomuziva mese imi. Ndo nyaya iri kubudiswa yaari kutaura panapa. Iye ari kutoti ndikatorota handipotse. Hatizoziva zvedu reputation yake yekurota yacho kuti yakamira sei, kuti ane reputation iri kurota kuti akamborota zvinhu zvakaitika here kana kuti zvikadii. Hatizoziva ipapo, but iye ndo zvinhu zvaari kubuda ari kutaura. I know kuti imimi you have something to say about nyaya iyoyo, because the situation iri kuitika paZimbabwe mese muri kuiziva. Hamusi vanhu vanyowani, ende imimi hamusi vanhu vekuti muri vanhu vechibalance kana kuti vanhu vakapusa. No, muri vanhu vanonyatsoziva zvinhu zvinenge zvichiitika. Dauti mundudzo kuti nyaya iyi muri kuionawo sei. I know kuti ndatinonoke kuuya, saka handisi kuda kutambisawo nguva yenyu zvekare. Ndichangoti gaga sezvo zvandatoita musara muchinzwisisa. Ndichasiya audio imwe musara muchinzwa kuti zvinhu zvakamira sei. Kune vanenge vachida kusenda avo maaudios, namba dzinenge dzichibuda pascreen ndidzo basa radzo. Sarai makateerera mondiudzawo mafungiro enyu in the comment section. Maswera sei muri yeZimbabwe? Mnangagwa haana chinhu chaanogona kuvaka munyika muyamuyamu. Hapana. Kuda kutogara takutaurira chokwadi. Parliamente ndo yaakaita chitsotsi nemaChina. MaChina atora upfumi hunotyisa muZimbabwe. Asi tine mapofu anovata parengapo. Tine zvirema zvimwe zvinosvika pakufa zvichishaya kana uche. Vana Chivhayo vachiita mbiri yekunzi vapa Jabreza mota vazopa Jabreza 150. Tine nherera dziri kushaka namari yeschool fees zvayo. Ndipo panoona rimwe benzi richiuchira maoko kuti vaChivhayo matigonera mapa nhingi motikari. Imi vanhu tyai Mwari vanhu veZANU-PF, mazvinzwa. Mnangagwa indoda tokudza chokwadi chemazvo, ende tozvati aya mameseji anoplewa nemi vanhu veZANU-PF ende mutombotadze kuavhura imi. Vana Nick Mangwana nemi vana Chivhayo, vana Mavhaza, makati wandei imimi vanhu imi. Tine rimwe dununu renyu ramaimbova naro iri reBhowera iri, raimbova mukuru wemayuthi iri, Dhongi. Kachiti dununu kurazi vhiri redanda rangofanana na president wenyu. Zidununu zisaga remunhu rinongonyikirwa zviyo kuti zvimere. Idhongi. Ndo chipatara varwere vari kuvata pasi. Asi iwo unoenda kure kundorapwa. Chindovata pano pane comfort munyika mako uchitadza izvozvo. Wopedza kuti kwai ndiri president wavanhu, woti kwai vanhu vanoda kuti ndinde mberi. Iwe tia Mwari iwe. Indaka pamusangano chaiwo uvhunze vanhu chaunga kuti ndiri kondinyero chanzwa zvinokuudza vanhu. Handi majara kurova vanhu.
nokuponda. Chaunoda kuti kusavhotewa chi nemi ma-MP etriple C ende mukaona mukangosapota zvinhu izvozvo munosara musina dzimba imi. Sara musina dzimba, musina dzimba. Musina ende ipapo hatimbokudzii nhema mwenyu dzimba dzinotsva. This time mojairira vanhu. Mojairira vanhu veZANU-PF. Ndokoti yamakavaka yamakavaka ndokoti yamakavaka yekuti kwaita vakakoti. But zvimwe zvinhu munhu angagona kufanira kufunga unomboziva. Handizivi kuti vamwe vanhu vari padhuze newe vari kukuita chituta kuti wagona pavanenge vada kuti vakuseke. Zvimwe zvinofanira kufunga usati wazviite kana kuzvitaura. That's why uchizosekwa nevanhu kuti haufungi. Ndo patakaona kuti haufungi pawakaenda kuChipinge uku kundobata maoko kuvanhu vafirwa nesofa. Ndipo ndakatanga kuona ipapo kuti uri zungairwa wakamwira. Iwe wakamwira ndochinja ndoda kukudza munangagwa wakamwira. Pawakaenda futi kwaMarange kubocha uko uchinyepera kupfeka gemenzi. Uri zisaga remunhu nevanhu vaya kwaMarange vaya ndo zvinovapa kuvata nevana vasati vabva zera. Una kukwana. Ndosaka vachikutsigira ndi vanovata nevana vasina kubva zera. Pane imwe audio ananzwa kuseni futi. Imwe Blaza angaitaura atanga aitaura nyaya yake zvakanaka. Atinga kupinzwa vana Magaye vava vana Makandiwa na Hubert Angel. Uzotanga kutuka vanhu aiti hamuna matere. Chiwenga ndianzara chokwadi. Zvansirina musoro zvanga chitotaura. Ndatorwadziwa ndichiterera uyu paplatform iyo. Dzingwasa poste zvanenge aitaura zvokupenga zve. Chiwenga chanotaura chii? Chanotaura chii anotuka vanhu vanoenda kunoshanda kunze kwenyika. Ivo vanhu vari kunze kwenyika ivavo ndo vari kudiaspora, ndo vanhu vari kuistoti foreign currency tenderera munyika. Vari kubetserawo mataxes vari kubatirwa pavanotumira mari paya. Pane katax kari kutobatwa paya. But wotanga kushaudha mambo avo vanoda kuti ndiye anotaura chokwadi. Kutaura chokwadi chipi? Kana tichitaura zvepolitics ngatiende kupolitics. Noti kushora vanhu vanhu kuZimbabwe madzungairwa. Zvishore iwewe noti uri dzungairwa unoti kune munhurume amai. Sazvamboitika kana nyangwe muBhaibheri. Kuti Adhamu akambozonzi amai. But Abraham ainzi baba wezvomweya. Handibhuwa mvese handinyepa. Kana paitaurwa nyaya dzepolitics ngatingonangana nepolitics ende tine kutaura kusina kukushora mumwe munhu asine mhaka newe. Ini chine mhaka neni handiri chaicho chandoisa South Africa iZANU-PF. Izvo zvanofanira kuziva iZANU-PF. So kana nditaura nyaya dzeZANU-PF ngatitaure kubva kuna president kuenda kumasero. Ndo vanhu vanoshungurudza vanhu ivavo. Nokuti ndituke vemachechi. Vemachechi havana mhosva. Nyangwe vanombunyikidzwa vanoshandiswa. Nyangwe Chiwenga nhasi chete vakada kumutora. Unozati ita umberi neZANU-PF. Anobaita umberi neZANU-PF. Anongonyarwa kuti munyinyina wa VP. Kunyarwa kuya. Iyo anozomberera maoko achifunga kuti vakomana vada kuvakuda nezvake vanotadza kumutora. Mukadzi akangofa ingawani. Saka kazhinji haabhurura ndipowa ndonyepera. Ndarwadziwa ndakati kule ini waya ari kutisira audio munhu akatodhakwa brain akaora pfungwa. Anotuka vanhu vasina mhaka naye. Kuda kusimudzira mumwe munhu anoshora vanhu vari kuzvishandira kunze kwenyika uko. Iye chaicho akavhura business rechechi. Panomunzwa achitenza handitore mari dzevanhu mota ari kutenga neana asika already. Angari guard. Notozikanwa kuti angari guard. Saka dzimba nemota akazitenga nei. Handi mari dzemupiro dzanotorawo cheche nedzechegoni. Satani wemunhu.